out of a bow, even of Saul's brethren of Benjamin. Saul, who was a Benjamite, the first king of Israel, Saul, by Benjamin. You know, Baba Kiva in Kish, a Benjamite. So Saul was a Benjamite. So the part of a scripture and wow, the Benjamites, they were gifted people. Wangavani chipo chavangavai nacho, chekukanda matombo pa ondo zao, wangavari gifted to throw stones near left or near right. Kufura utane kufura mise jese vaigona, shooting arrows. So they were gifted. So to my surprise, time yakanetsa Goliath against the people or the children of Israel, Saul was the one in charge of the army of Israel. And Saul was a gifted man as a Benjamite. He was a leader, he was a Benjamite, he was also gifted in throwing stones, either right or left. But when David came in, he was the one, akauraya Goliath, and he used the stone, akakanda dombo, akareleasa dombo kubva pachifura mawe. So chakauraya Goliath, idombo. Akakundikana kuraya Goliath, Saul as a Benjamite was gifted. So there are times yakuti gift is not enough. Kana usina revelation. Gift is not enough. Gift is good to be gifted. But pane zvinoda kubatanidzwa pa gift yako kuti uve fruitful, uve ne success. Goliath panguva ihondo yaitova advanced yapa iron age vanhu vari kurwa nemapfumo. But chakadonedza Goliath idombo, which means Saul akasvika paakakanganwa chipo chiri maari, kana kuti akaandareta chipo chiri maari chekukanda matombo, akati no, izvi ndezvekare zvakasara, taakufanirwa kurwa nemapfumo, since Goliath or the people of Philistia vane mapfumo. Kuziva zviri kuitika mazuvano kwakanaka, asi kuziva chipo chiri mauri chaunofanirwa kushanda nacho mazuvano kwakanakisa. Inzwa gift yako yakadyarwa naMwari mauri, ine grace, une grace in that area yekuunza ma results mu life. So pano chakadonedza nekuraya Goliath idombo rakakandwa na David. Aiva nechipo chekukanda dombo racho, haana kubvira arikanda. So the Benjamite was the one gifted to throw stone. But akashika pakutambudzisa vana veIsrael 40 days 40 nights vachishautirwa vachitukwa vachitya vachitiza, yet they are being led nemunhu ari gifted. But atadza kudiscover gift iri maari. Do you know, munhu wese ari gifted, but discovering your gift is not an easy thing. Amene kana muchibvumirana neni papa. Munhu wese muupenyu ari gifted, but discovering your gift is one thing. Using that gift to bring success muupenyu wako is another thing. And being in the right environment inoita kuti that gift iappreciatwe kana kuti ikupe ma better results is also another thing. Kuva nechipo munhu wese anacho. Kuziva chipo chiri mauri is not an easy task. Kuziva kwekunoshanda nechipo chako chimwe chinhu ichocho. So you see kuti the devil akada kukuataka, unenge une gift inoshanda nekuappreciate in a certain area. So unenge une blockage not to go to that place or that area. Unogona kuishandisa kwauri ikoko kana kuti kwauri ikoko haishande, haiappreciateke, haina zvine much value zvaingakupe. Wakablockwa kuti uregere kuenda mu right environment yaunowana success and favor nekuda kwegift iri mauri. I've seen gifted people vari kune mamwe ma areas mu life zvekuti they can still die poor, very gifted kudaro. Why ndiri kuti poor? Because gift yako is a door, is an avenue
success na achievement in life. That's why Mwari vakaideposita mauri. So jona nedzimwe nguva unogona kunge une gift, but uri muenvironment ine vanhu vanokudzvanyirira, vanokutsikirira, vasingade kuti gift iyo imanifest isimuke. Zviriko zvekuti chipo chiripo, but already wakagara muenvironment ine vanhu vari so jealous to that gift. Ende chimwe chinhu chiri more dangerous kuva negift, especially spiritual gift, uri kuchechi kune vanhu vasingagamuchire chipiro chiri mauri, vanotokurwisa, vanokumukira. Ndaitarisira kuti kana une gift uri kuchechi yakanakira the body of Christ, but uchaona kuti nedzimwe nguva there are a lot of gifted people in church vasina any opportunity to showcase their gift, vasingapiwe mukana wokutaridza kumanifesta chipo chiri mavari, maybe nekuda kwekuti vari under people who are jealous, or already pakaiswa a system inodeprive manifestation ye gift yao. Imagine you are a prophet and you are under a church or a system that doesn't like the prophetic. Kusuduruka ipapa kusukupanduka itori revelation chizaruko. Why? Because the gift must work. Mwari vakatokupa kuti chinhu ichocho chishande, chikushandire, chishandire nyika yako, kereke yako, mhuri kwako. So that gift yawakapiwa na Mwari is not one-sided kuti ndeyako chete, but ndeyedu nesu. But kana tikava nejealousy, tinokubatirira, tokudzvanyirira, at the end of the day hausiri webedzi unotadza kuachieva even the country, even the nation, even the church. Alright, imagine tina munhu ari gifted in playing football, wataona ari kutamba bhora rake, maybe kumusha kunana domboshava, kunana Mandarin, kunana Nyanga, tovatata aiwa wafana kumushava sei, to promota vedu vari close to us, vari mumatowns, banokuti ma friends and the like, tichavapa mikana vachatamba havo, but paifanirwa kuwina nyika haiwine. Munhu iye anogona kungova popular oita sekunga ahwina, but adzikisira achievement yaifanirwa kuuya to the nation, and also tabatirira upenyu hwemunhu ane chipo watarejecta nokuti hatimufarire. But at the end of the day tese we lose by not promoting others. Hakuna munhu akapiwa chipo kuti chingova chake. Munhu akapiwa chipo kuti chitishandire tese. Wese ane chipo watakatsikirira, hatina ngomutsikirira bedzi, takazvitsikirira nesu. Nokuti David akasapiwa mukana against Goliath, vaFilistia vanodominate against the people of Israel. Kwete nokuti Mwari haadi kuti Israel isununguke, but there is a leadership in a system to deprive those who are gifted to showcase their gifts. Tarisa treatment yakapiwa David auya mukembwe kwa Israel. Hakuna anotaridza kufara, kunyemwerera kana kusekerera kuti at least Mwari vamutsa munhu pakati pedu ane courage asingatye. But courage ne boldness ne confidence dzina David dzinosvika pakutsondorwa even from the king Saul, even the brothers of David. Hakuna chimwe chinorwadza nekurema kuti those of your household ndo vatone jealous ne gift yako. Ivo vasingatoziva. Unoona here kuti David akauraya Goliath, even imba yekwake will be recognized. Achievement ya David against Goliath, i achievement iri international, iri global, nekuda kwekuti vanosunungurwa, anosunungura hama zvekuti azoita mbiri vanhu vazoimba, that's bonus. But chinhu chatinofanira kunyanyotarisa ndechekuti Israel yasunungurwa. So pese patinotsikirira nekutarisira pasi vanhu vari gifted, we are also killing ourselves, destroying our nations, destroying our ministries. Apa sipo pane nyaya, but nyaya ndaverenga pana ndinayo nhasi ndeyekuti Saul was gifted, but fear
yakaita kuti atadze kudiscover kuti sei Mwari vanditendera kumira against Goliath as a leader in my time. Nokuti havakutendere kuti umisidzane nechinokukurira vasina kukupa nyasha nesimba nechikurire mauri. But you need to discover kuti mauri munei. So was a Benjamite. So was a Benjamite. Maybe I need to go a little bit deeper concerning this. So as a Benjamite, Ekwa Benjamin ndova iva chipo chekukanda matombo, either right or left. Imba ekwa Benjamin yaiva chipo chekukanda matombo. Benjamin is shimbo revei. It means son of my right hand. Mwana wokurudyi kwangu, son of my right hand. And the one seated on the right hand of the Father as the Son of God is Jesus. Jesu ndiye dombo. Jesu ndiye dombo. Is the rock of ages. Dombo rakaraswa nemuvengi, rakazova musoro wekona. Sapa unoona kuti Jesu ndiye dombo, ukazviverenga deeper. I want you to get me correctly here. So wemba kwa Benjamin ndova ivane chipo chekukanda matombo, but David paakauya ndiye akakanda dombo, Goliath akakundwa nedombo rakandwa. Kureva kuti David clue yekuti uyu Goliath anokundwa nei, tingamudefeat sei, akatarisa pana so akaziva kuti Mwari avaite mistake. Kana so ari angapiwa opportunity to lead people Israel against Goliath, ndakutarisa chipo chiri muna so ndokona kuti vaiva nechipo chekukanda matombo. Saka David ari kutora chipo chemunhu akundikana kuti achishandise. Imba yekwa Benjamin, ndati Benjamin zvinongoreva son of my right hand. And agere kurudyi rwababa, son ari ku right hand ndi Jesu, and Jesu ndiye dombo. I'll go deeper pasipo pane nyaya. So kana Jesu ariye dombo, handeitondoona pa Calvary. Nzvimbo yakandorovererwa Jesu panonzi pa Golgotha, it means a place of skull, nzvimbo yedehenya yemusoro. Saka Jesu ari kuenda pa Calvary kundokunda aripo. Zoroti idombo riri pamusoro pedehenya. That's a picture of David destroying Goliath. Saka Jesu ari pa Golgotha. Golgotha means a place of skull, nzvimbo yedehenya. Saka Jesu anova dombo, ndiro dombo riri kukunda, riri kuenda pa Golgotha pamusoro. Saka Jesu ari pamuchinjikwa idombo riri pamusoro pedehenya. Amen, kana ndiri kunzwika ipapa. So Goliath is a shadow picture of the devil. And anokunda wakaipa ndi Jesu, and Jesu ndiye dombo. So Goliath akatemwa musoro nedombo ra David. Saka dombo kana ari Jesu tiri kumuona ari pa Golgotha. Golgotha means a place of skull, nzvimbo yemusoro kana kuti nzvimbo yedehenya. Nzvimbo yemusoro kana kuti nzvimbo yedehenya. Saka dombo ndoriri pamusoro pe skull. Jesu pa Golgotha is a picture ya David against Goliath. They were armed with bows and could use both right hand and left hand in hurling stones, shooting arrows. Saurikuona here kuti Jesu ari pamuchinjikwa anobayiwa nepfumo parutivi. Paari kubayiwa ndo panobva ruponeso, ropa nemvura zvichierera. Kuti ari kukunda nepfumo. Uye iye ndiye dombo ratema musoro wa Goliath inova Golgotha, a place of skull, nzvimbo yedehenya. Maybe it's too deep, maybe it's too much. But nganingodzoka kunyaya iri light panapa. Nyaya ndeyekuti you must discover the gift in you. Kana why discover the gift in you? Check in your environment. Is it the right environment? Kana mune kusagamuchirwa kudzvanyirwa pamusoro pechipo chako, moving away, akusi kupanduka. You want to use the gift in you because in a purpose. Ukaenda mu environment yausingatendwe, yausingagamuchirwe,
I remember nichitaura radio, Capital Radio, sometimes learn to create your own platform. Vanhu varamba nema-platform out to showcase your gift. Create your own. Why? Because as long as we are gifted, the grace of the Lord upon your life will make a way. Usaenda environment inombunyikidzwa chipo chiri mauri. Mwari ngaakupe nyasha to create your own environment to showcase the gift that is in you. One thing chaunofanwa kuziva, munhu wese ari gifted, but discovering your gift is not easy. So what do you pray about it? God show me. God show me. There are times yekuti what moves you, chinonyanya kupusha, chaunonyanya kufarira, chaunonzwa kuti this thing chiri mandiri ndinochifarira. There are higher chances yekuti in that area ndomone gift yako. Unoita interest nezvinhu zvisingaitwe interest nevanhu vakawanda. Ndo zvine passion, ndo zvinokumuva. Likely my chances yekuti ndokune gifting yako. Or you can pray, or you can, sometimes you always dream about it, or else wakaenda mu environment by grace ukwana a prophecy concerning that gift. Pray about it, and a prophetic environment. Maybe you can get a prophecy concerning your gift. Also trust your dreams, and also trust the passion chinja unenzara neshungu nacho chaunofarira chaunonzwa kuda kuita. So those are the ways you could discover your gift. Number 1, prayer. Number 2, prophecy. Number 3, dreams. Number 4, passion. What moves you? What drives you? What do you like? Chaunoyanyofarira chaunonzwa kuda nechimwe chinhu chaunoita usingamanikidzire chichiflowa zvakanaka. Why? Because your gift is a doorway. Kune blessing nechimwe chinhu chakakura chinofanira kuya muupenyu hwako. Why? Because area yauri gifted, une grace ne anointing in that area, and things they flow easy. But to discover your gift is one thing. Check your environment. Is it the right environment to showcase your gifting? Nokuti inzwa augamuchirwe kwese and audiwe nemunhu wese. Ichocho chizive mu life. In every area yauri gifted, unoona kuenda mu environment isina support, vanhu vasingade chipo chiri mauri. Saka azvireve kuti vanhu vaundana Satan, you will learn to discover the right environment. Inogamuchirwa your gifting. Kune vamwe vanhu una basa, kune vamwe vanhu une basa. So it's one thing to know, to discover your gift. It's another thing to do a research and check your environment. Is it worth it to showcase my gifting in this environment? Kana waona the environment is conducive, is right, move out of it. Akusukupanduka, you are protecting the gifting in you. So you go to the right place and showcase the gift. Aushaye vanhu vanotaura zviri negative against your gift zviriko. David haana kupururidzirwa, haana kugamuchirwa achipinda mukembi. Vakatozoimba leta nokuti auraya Goliath. So there are times yekuti hausi kugamuchirwa now, but nekuda kwegift kana zvanyatsobuda zvakanaka, people they easily change. Unogamuchirika zvinoita. Mwari werugare akuitire nyasha. Mwari werugare akuchengetei, akugonesei. My Denzo Zaranyika, Nyati Patience, God bless you, Peggy Karen Mpofu, Kedza Music Entertainment. Amadzangu rupafadzwa, Mwari wakuchengetei, wakugonesei. Join me tomorrow again. Same place, same time, same environment. Mwari vachititira zvakanaka. Father, I pray. Zvipo zvamakaisa muvana venyu. Zvipo zvamakadyara mari. Vasingazvizive, I pray for spiritual dreams. Reveal to them in dreams. Reveal to them through prophecy. When they pray, Lord, answer them. Varadze chipo chavo. Taurai mumwoyo mavo nyangwe nemupfungwa dzavo. Tadzorera mbiri ose nerukudzo kwamuri muzita raJesu. Amen. Thank you so much, guys. God bless you. Variku Brits Pretoria. 12 September, I'll be in Brits Pretoria for 3 days conference. 12, 13, 14.
I'll be in Brits. Even 15, I'll be in Brits, Pretoria. So ndikuya ku Pretoria ikoko. Stay tuned. Tisangane ku AFM of Zimbabwe in Pretoria. Mwari wakuitire nyasha. God bless you. God bless you. I'm also coming to Kempton Park, 20 September, Kempton Park, 24 September, Chitungwiza September, to remember conference. But this coming next week, Trikuya ku Gweru, I'll be in Gweru 6 September. I'm coming to Gweru 6 to 8 September. I'm coming to Gweru. Kamzukuru gangu akamira hapa mzungu. Ita hello, bye bye. Ita ndini mzukuru wa chekuru. Kamkaradi kamzukuru kangu, kamkaradi. Ona kamkaradi. Muzukuru. Divine. Siya mwana. Divine yote haya patu. Divine asata amira mazini. That's my twin here. Divine Muparinga, Divante. Bye-bye. Ine mwana makatuni. Alright, God bless you guys. God bless you. Mwari wakitire nyasha, mwari wakurupa fadze nyasha. Zwanzwe ikoko. Bye-bye. Stay tuned.